makandibatsira kuwadzana 3 mune sori renyu rinenge riri paright mune benzi yeblack panga pakane varume vanga vakawanda makandisimudza ndakaonda baba ndaona imimi masiya nyika inoyi kupera kwegore rinori ende anotendera pamuti uyu apo uyu ndozvamatsanangurira makaita saka ndongotenda Mwari kuti Mwari akundisesedza, Mwari kundichengeta. Ndo basa rangu randikuita zvizvi remapefemu kuti muropafadzi zvitange kuenda mberi kutanga izvi kusvika nyika ichiuya. Zakuchena mberi Perfume ndiye mari indodzi Bernard Mugweni izvi zvinogara kuSouth Park. Kana Jesu nezvamakandiitira ndife ndakakanganwa Mwari akuitire zvakanaka. Ndongo nhunga indiri from afar ndikati baba vaya ava wavhara window amakavhara window asi ndatoona nefesi ndati hakuna mumwe munhu andiri kutoda ndiye chete hapasina kuti dumbu achi fesi ndiyo haichinje vakayo makandinhonga baba makandiyamura zvokuti pane mumwe akatotove netestimony mumwe bhururu ndakatora provisional makamuyeresera inonzi shizha iroro izvezvi ari kufamba naro achikrosa naro mabhodha naro shizha iroro saka Bernard indonzi Bernard Mugweni saka aiwa ndinongota testimony yangu kuti bhururu wenyu ari kuyambuka bhodha neshizha ari kuyambuka bhodha neshizha izvezvi so anoita zveteksi apa andoziva kuti madzibaba Magirazii zveteksi pape apa pazindogara kana tiri pazindoga apa amen ndo pauta zviteksi apa saka aiwa baba aiwa chakanaka kana Mwari achiwedzera aiwa achandudza ndandoyadzimwe yacho inini ndichandudza neizvi saka inini ndongoti zvoni pavhidhiyo Mwari akuitire zvakanaka handina hangu zvindokwanisa kutsanangura asi toti you help me a lot imwe yacho izvi basa tarikomborera tasiyati amuropafadzira mapefemu ake tichatoro 165 basa iri ndorada kuti 65 inopiwa inopera asi chandoda ndechekuti ndichengetewo vanotambura ndichengetewo vasinawo chipo kane chipo chivhurike chizaziswe saka muri mandipa ona pefemu yandapiwa hanzi makandiyambudza inonzi black market black market French black market black market inini chandiri kushuvira kubva izvezvi kana pefumi iyi ichiidzi iri pefumi yandapa munhu waMwari kubva nhasi mberi ndichiyamura vanotambudzika kubva iko zvino izvi ndoda kuti Mwari andiropafadziwo zvinhu zviito nenzira weradza vamwe zvoite zvakanaka ndoda kuti kubva iye nhasi nditsvagwewo nevanhu ndiyamurewo vanhu ivava ndinoda kutoti vashandise mari yaudi yafiwo iyi handinowo mari asi ndoziva kuti vandichavaonawo pano kusvikawo next week ndovimba kuti unenda kutengawo motikari yangu nokuti zvavakandibatsira anokubatsira upenyu kuti hauchafa haatadze kuzokuti ufambe nemotikari kubate pfuma yaunokwanisa yaunoda zuva nezuva kozi upenyu hwawandaida hwakandipa saka izvezvi ndauda kuti ndichifambawo nemotikari yangu